Vadiwa vatereri ndino kugamuchira izvekare mune chimwe chirongwa pano pachaneo yedu pachaneo yevanhu vakuru apo pandinodai kukupakurira inyaya dzakasiyana siyana kubva kuvatereri vakasiyana siyana kumativi mana enyika. Vadiwa vatereri zvisinei ndadzoka futi zvekare nenyaya yedu iya inova yandakasira panzira last time yamadha vari kutaura ivo kuti vari kutyiwa na text driver. Zvisinei regai ndikontinye nenyaya yedu kubva payakasarira. Tadero antimamoyo driver akabva achinja rutu ndokubva apaka mota yake somewhere. Apa painopaka mota yake somewhere zvino zvainge zvamira mamiriro asina kunaka kana nini ndainge ndakunyatsokunzwa kuti iko kuzasi uku kwakuita kuchivhuta rakuita richidavirira. Munoziva here kuti kana munhu ukanyatsokuita zemo chairo chairo rekuti unobatwa nezemo rehosha yekunzwa kuda kukwirwa kunzwa kuti unoda murume uyezve uine munhu waunenge uchifila uinaye ipapo matintin aya anomira kuita hasha kumuka kumira kuti twichaiko. Antimamoyo kombi yakapakwa ndichibva ndajambira kuback seat. Ndakati ndajambira kuback seat driver akabva atevera ikoko achibva aloka door. Antimamoyo ndakangononzi pamuromo ndichibva ndatanga kukisiwa zvimwe zvandisati ndakamboona samo iri rakasvinyangwa antimamoyo rikaitwa zvidobi zvese rakayamwewa zamu rikanaka zamu rikafila kunge zamu remandara bati ndiri munhu akatomboyamwisa. Takati tapedza ipapo driver hana kana kutya kana kuhesitate kuti sikarudzi ii yainge iri sikarudzi yemunhu wechikadzi ainge achibva kubasa anga asati ageza gambi rakadyiwa munhu akango vomora maholes ake kubva muhomwe achibva aisa mumuromo make. Gambi rakadyiwa antimamoyo kuita kunge munhu ari kudya zvimwe zvinhu. Ndakananzviwa chibhinzi ichi zvekuti kana nini ndainge ndisingazivi kuti munhu ukananzviwa chibhinzi ichi unonzwa kubva kutsoka uku kuzvigumwe kuchinzwa kunge kuri kuhwakutsva kuchidikitira zvichikwidza nekumusoro uku zvekuti unenge uchinzwa kunge uri kuda kuita weti zvekuti weti iyoyo hautombogoni kuikontrola zvachose. Ndakati ndichinanzvewa binzi kudero anti munhu ainge ari busy nechepazasi apa akaisa chigumwe chake achitokonya tokonya kusikarudzi kwangu. Ndakabva ndaita kunzwa kuti yowe maikani ndava kunzwa kuda kufa chaiko. Ndakachemerera zvimwe zvandisati ndakamboita mukati meupenyu hwangu. Everything chandaiita ipapo became uncontrollable zvekuti ndainge ndakutorasika ndisingachazivi kana kuti ndoita sei. Apa zemo randainzwa mukati mebinzi apa ndichinakirwa pamusoro pebinzi ndaingonzwa kuti baba ava havachingobairira ini yobva yapinda yose. Apa antimamoyo ndichichemerera kudero ndichigwesha nekushinyira ndainge ndakaibata rino zvisvimbo rainge riine tsinga rine zidzoro rakaita kunge chivharo. Antimamoyo ndakainjoya day iroro. Ndakazoti ndonzwa kuti ndanyatsokuibva zvino handisisina kana simba rekuti ndinge ndirambe ndichaenderera kumberi. Apa ndainge ndanzwa nekutunda rufofo nani stop. Antimamoyo binzi yaiti kana ikananzviwa kudai yonanzviwa yonanzviwa yobva yakwiziwa kwiziwa ikakwiziwa ndobva ndanzwa muviri wese uchita like unonzwa wete kuzasi kwangu kwaibva kwaita kuti pfa kubva kwabuda mvura imwe isinga kontroleke zvamuchose. Ndaiti mvura iyoyo ichibuda mufesi wangu aibva aisa nengo yake ipapo obva atanga kurova rova binzi. Munozviziva here kuti kana binzi ikarohwa rohwa nemusoro wesikarudzi yemurume unosvika paku
chitunda kurasa mvura chaiko. Binzi yaka rohwa antimamoyo pasina kana chimwe chete chainge chichitiwa. Kungonanzwe wa binzi chete kana yamira yati tkwi akunyatso kunzwa kuti binzi iya yakubaya rurimi rwake obva aribudisa semshamba rake rara rake obva atanga kuriti ta pamusoro pesika rudzi yangu. Sika rudzi yairohwa antimamoyo kusvika yabobora kuchema kubuda mvura chaiko. Apa kuzasi inenge ichita kuvuta kuti vuvu ichibata ichiregedza ichibata ichiregedza. Ndipo pandakabva ndasongonzwa kuti aiwa ndainge ndadamba naro zemo. Ndipo pandakabva ndangomubata zviya zvechirafu chirafu chiri romantic ndichibva ndati shadabu makumbo ndichibva ndamuisa pakati pemakumbo. Ndakabva ndangomuti koi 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 ruviri rutatu. Ndakabva ona murume achipindurudza maziso asisina kana simba asingachazivikana zvekuita. Inini ndakaimbigwa kamwe kaguyo kekuti kana nanasi andigoni kukatevedzera. Ndinombofara naye ndichimubvunza meaning yekambo kaakandiimbira but kana naiye anotaura kuti I don't remember. Antimamoyo ndainge ndisingazivi kuti masasko kana dzava nyaya dzepambedha havatundi zveku manya. Muziva kuti ndakabuda shavi ndichimukoira kumuti koi koi asi munhu haana kana kumbogara atunda. Ndipo pandakabva ndada kumuratidza kuti ha inini shamwari ndinoera mbeva yomene. Ndakabva ndafongora antimamoyo ndikati chest down chifuva chakaita kunoguma pasiti. Apa ndakagodama rimwe ibvi riri pasiti rimwe ibvi riri pakadoma. Munhu akamira akafuratira do ndichibva ndati nyatso kunyudza upinze yose. Ndakapinza inini ndega ndomene ndakabata antimamoyo ndakakoira mazviwa. Apa ndainyatso kunzwa kuti danda rakapinda rose zvekunoguma muchibereko chaimo. Ndakakoira to bed antimamoyo zvekuti ndainzwa vhudzi rangu richiita kusungana mumusoro umu. Vhudzi raiita kuti nyau nyau muviri wose uchiita kumerera magusi bumpsi chaiwo. Apa ndakakoira mwana wevanhu. Apa kana iri sepumpum yaiita kusvedzerera antimamoyo zvekuti yanga isingakontroleki zvamuchose. Apa ndaiita kunzwa mabhora achiita kuuya achiwoguma binzi. The more yandinenge ndichiwe dzera speed ndichikoira maborawo anenge achirova rova binzi. Munoziva here kuti binzi ikanyatso kunakigwa nemunhu anoziva zvaanoita inobahwa nechiveve zvekuti unenge waakungopfapfaidza usingazviwi kuti chii chiri kuitika. Antimamoyo takati tichinopedza mutambo kombi yainge yakaita kuti chaka chaka ku back seat kwe city ra driver. Ipo paya pa city riri pa door ipo paya ndipo patainge tiri yaingova mvura chete chete. Antimamoyo ndakakoira kwe 30 minutes ndichingokoira chete. Muzulu akandibata to bed achindikwira zvekuti kana nanasi handina kana naro. Takazoramba zvedu tichidzokorora tichikwirana but love yedu kana nanasi haisati yanyatso kunaka zvekusvika pa first day ratakadanana. Antimamoyo kana nanasi first day iroro ndinonzwa kushuvira nekuda kuti dai rambozvidzokorodza nekuda kwekuti day iroro ndakanakigwa. Munoziva kuti apa takaita mistake yekuti patiri tese hapana kana mumwe chete ainge aine chidziviriro. Takaita kurova nyoro yeke yeke chaiyo chaiyo nyama tunyama. Rigoti danda racho rainge rakachecheudziwa musoro uchita kurova direct. Vanhu vamwari kana masosangana nevanhu vanonyatso kuziva kuzhaka binzi ndahoti kukwirewa kunozvinakira. No wonder why vakadzi vevanhu vachiti vakaenda nevarume vevanhu vanoenda kupenga. Vanhu vane vachizipa vas
vasati vambozvinzwa korera muchazvinzwawo mukasangana nevanonyatso kugona chaiko kunama tichakuona yamudzoki kuzvirema zvenyu izvo zvamunogara nazvo mudzimba zvisingambogoni kana kukoira zvako antima moyo ndo yanga iri confession yangu ndakateverera ma comments mu first episode ndikaona kuti vanhu vainge vachivava vachindi jaja but inini as of me I don't even care because panguva yandinenge ndichinakigwa munenge musiko uyezve murume wangu wandinogara naye hatombozivi kana kuti binzi inopenye ngugwa igotanga kunanzviwa nerurimi zviri soft kusvika munhu anzwa kuti muviri wake wose wava kugwina apa ndichigwina apa ndichitunda antima moyo regai ndimirire pano ndikazoda kutsanangura everything zvinga nditorera nguva yakareba maiwe vadiwa vateereri ndo yanga iri confession ya Heidi mango zvinzwera kuti mother ava vari kuita kusipakwa nechihure kuita kunakigwa chaiko chaiko kwete mbijana zvakaoma mufunge anyway you can tell us what you think in the comment section ngatisanganei zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera please don't forget to comment like and subscribe